Oh. All right. Zvidini zvidini usazofa wabata chakashata nekuti kana usingazvikwanisi sira unozvikwanisa uri kuona izvezvi izvi waakutora nguva yevanhu vakawanda neni wacho wakundidyira nguva nezvinhu zvatakaronga iwe uchizvida kwete kuzodaro zvakare ukazozviita radambudziko rako yadzidzo rako raunofana kuzotsinika asi inini pangu kana vari vana vangu shuwa ndinokutsanangurira kuti hauchafi wasangana navo nekuti ndiwo wadini Bvisa bhutsu dzako uya. Mhuri yekwaNyatsanza ndinokumbira muchitsunure munhu Handina mhaka naye kana mhosva naye asi akashaisha mishonga nemikwe yandakamupa kuti afambe nayo. Zvino ndosaka akusangana nezvinhu zvakaipa. Zvinhu zvekwangu inini ndinoti zvisari pamusha papi pano. Hauna chipi nechipi chauchasangana nacho cherudzi rwangu kubva muzuva ranhasi kuenda mberi. Ndo matongero andinoita kuti zvako zvimire negwara rakachena rakanaka usazofa wabata chakashata nerudzi neruoko rwako chivhumbamiro zvinhu zvauinazvo izvi wakuenda kotsipika pai pamuti inini ndiregererei nenhau yandanga ndabata kubata nekusaziva asi ndiregererei uchibubura papi zai rero unoripwanya iro bute unoisa pasi njera unoisa pasi wokurukurira papi vari vana vangu inini vanotendeseka pamusha pavo handidi kupiwa nhunha kana mhaka kana chii zvavakauya uchitora pano ndo madzokero azvinoita matorero avakaita ndo maendero azvinoita aucheri chako kubata wotsanangura inini ndareka reka ndadzosa zvemunhu pano asi ndapota kumusha kwangu handichadi kuona chinobuda mumusha mahamukwani chichiya kuzonondirwisa nekuti inini ndasiyana nazvo ndapota ndareka reka ndareka reka wopwanya zvinhu usazotambe nazvo mufana unofa nazvo izvi takura zvinhu izvi unotsidza kumuti chero kana pamuti urapo aa haisi miti yese yese kune muti unodini unoitirwa izvi zvinhu hatisi kuenda kure muti uri pamuri mangwana wobata zvinhu mangwana wobata zvinhu mhedzisiro zvichakunetsa kana zviri zvepangu zvinosara pano unotsidza uchivhura zvese ndounoziva midzimu yako ndounoziva zvese zvinorongwa woronga ipapa wokumbira regerero kubva kumasha ekwako dakara pari nhasi chiobva waenda kuchechi unonamata wosiyana nazvo izvi usingazvikwanisi siyana nazvo unozvitorerei usingazvikwanisi tarisano isusu takakupa nekuti wanga wazvikumbira tokupa takupa wotadza kuzviteedzera nhasi uno uri kupi zvokunetsa wakutsvaga zvekutaura zvakawanda zvekuita zvakawanda zvepano zvinosara pano. Wodzokera woda kuita rombe, woda kuita chii, woda kuita mufundisi, woda kuita chienda unoti ndiuite zvinhu kwazvo. Sekuru akandipa chakati, sekuru akandipa chakati. Chandakakupa takakupa ukakumbira. Nhasi uno ra dambudziko ndopawakuya kuno kwautanga kutaura zvako zvaunotaura zvemusoro wako nemarongero ako. Changu chinosara pano, chinoti changu chinosara pano. Ndokumbira kumabvimo kwangu kuti ndadzosera zvinhu zvasekuru vangu. Zvichafi ndakazviita futi. Kupura pachena ndadzosa zvidhoma zvandakatora pano. Ndakapiwa nasekuru vavo. Saka ndadzosera. Ndichazviiti futi. Ziramati. Ndichazviiti futi. Mangwana usazotambe neni. Ukatamba neni zvinokunakira zvinhu. Nzira yako yaukabva nayo unoiziva, zvawakaronga unozviziva. Pamusha pangu kwete. Wekwanyatsanza wese handichina chirombo chemunhu pano. Zvekwangu zvinoti zvekwangu zvinodzoka pamusha pazvakatangira. Mai muri kuridzai mhururu zvinhu zvaenda zvanditi ndizvo zvinoizwa munoridza mhururu eh. Akazvitora pano handisi kutaura zvinhu zvekuti akazvitora pano ndosaka zvaimunetsa nekuti akazvitora pano kuti zvimushandire zvimubatsira asi akazvishaisha zvino azvishaisha haachakwanisi kudzoka nenguva nhasi aripi mangwana musazotore zvamusingagoni kupedza maipera handitauri zvinhu maipera maipera kuburikidza kwake zvinotsvaga futi umwe uuye neusiku semauriro awakaita pano uchitora zvinhu izvi unoti zvinomira sei usatore chausingagoni tora chaunokwanisa watsanangurirwa hauchazvikwanisi zvakutambudza zvakunetsa nhasi uripi uchiri upenyu here wakadaro regedza unonge wadzoke pamusha pawo wapiwa muko nemurawo tedzera chienda unamata uko zvemadoro zvese tsveta izvi zvewoita munhu kwaye wangu wana wanga uchinyinda nawo uchiganza nawo ndatora Sanza chitendai sekuru motenda changamire kuti eh, eh, ndo zvinoitwa kubvuma kwakanaka mokumbira ruregerero kune chi iyo wenshumba eh, hama dzangu ndakashaisha ndave ndakadzokeredza kutanga tanga ndofunga taitombonetsana taitonga tisingawirirani zvichiti aiwa iwe direi kune muri mutamba kutamba kwekuti muri kumwidzana doro asi izvi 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 regera kuzo se aihwanda asi izvozvi izvi handiti kuona zvazvakukoka zvakusvitsa saka ngatiti mazvita sekuru dzimbahwe maita basa dzimbahwe ndofunga dai zvikadaro zvikadaira zvikachena tikaregera kuramba tichichema sezvatata kungongoti anga asingachagari pamba munin'ina wangu ndofunga maizvizwa achitotipupura ega kuti apa pamba hapasi kugarika saka so ndofunga wakuchirara hope dzinouya handiti iye ndofunga woteererawo zvauri kurairwa ngokuti mushonga unoteera ukanzi iwewe uyu unoda wadya sadza unofanira kudya sadza urege kumwa mushonga usina kudya handiti kana wanzi regera doro woteerera womira woregera doro wochema kudzimbahwe uri uchema uri uchema zvinhu zviripo pane uchema ngonga iwe wazviiginowa wakumwa doro iwe wakanzi imbomira chimboteerera wono zviri kufamba sei woona zvareruka wakuzvidzorawo mukumwa woziva shamwari dzekutamba nadzo tofunga naiwawo ndatenda hangu sekuru dzimbahwe ndatenda Tinotenda zvikuru. Chidzidzo chinoitika kune vamwe vakatora zvinhu nekuda kwekuti yaende mberi nhasi azozvisa usarasike pazvinhu zvawatora usarasike zvinhu nekuti paunozvitora unenge usina gonyeti unenge usina bhazi iwe unenge uchiita gonyeti unenge uchiita bhazi isusu tinokupa nenzira kwayo tozvitora futi nenzira kwayo inini chekwangu nemusha wekwenyu handichina mada kufamba mada kuronga zvipi chirongai asi zvekwangu inini handichina chekumusha menyu ba hakuna baba anotema mwana wake banedemo wangu ndawatorawo nenzira yangu. Mangwana usadzokorere futi nzira yaunga watanga iyi. Inokurasisa, inokupinza menhando. Marengenya handidi pamusha pangu. Simukai mudini. Pamusoro mugare pasi tiise maoko kuna nhingi changamire. Amene kana mune mari matatu amuda kutaura tisati taisamo. Inini handifungi kuti ndine zvekutaura. Zvekutaura zvaitika pano tazviona. Dai kuri kuti isusu tine chekuita tingadai tati ha ndapedza basa rangu, basa rangu ndapedza kuti ndasvika zvinhu zvanzi zvatorwa zvatorwa. Handifungi kuti ndine chekutaura kana zvonzi chiremba wacho ndatora ndatora. Takakuitinesa kuti tiwitinese kuti zvadini zvatorwa. Haleluya. Inini ndakuisa maoko muchinzwa kuti zvinhu zvekumusha wani wangu. Ndaramba kuzoona munhu anoti mangwana abhema adhakwa nembanje dzake nedoro rake akuti sekuru. Aa, rombe irombe. Ndiye unenge akusungwa. Mufundisi mufundisi. Ane basa rake ane basa rake. Bhaibheri ibhaibheri. Saka zvemusha mangu inini aiwa zvapana. Mapiro andakamuita ndo matorero futi andinoita. Ndezvekutaura here? Wagutsikana? Ndakanyatsoteramira ndaona kuti pane zvochinja here. Ndakugona ndozviona kana pamwe ndakuudza futi ndakuti sekuru izvi zvacho hapana zvichachinja. Ndauya nevana vese vari mukati memusha umu. Ina Nyatsanza akauya akatora zvinhu zvake pano zvekuti iye aende mberi. Zvimurwisire zvimubatsire. Nhasi uno zvakumunetsa. Saka ndaronga marongero amataura. Ndapota vana vepano ngavachigare pano. Anoenda nechimunhu kumba kwake kwete. Dzinza rekwaNyatsanza nerekwaHamukwani zvakasiyana. Asi angada kutora zvisiri zvekwake. Ndikamutsanangurira akati ndinozvida. Saka ndapota vana vepano vatambire. Ndaramba kuzonzwa kana kuona chinganetsa chinobva musha muno chinoenda kwaNyatsanza. Mune vakawanda vamunodzikinura, mune vakawanda vamunobatsira. Zvava zvichinaka. Mune vana vakawanda. Uyo akapinda musimani. Saka chimutsunurai zvifambe zvakanaka. Ndiwo mashoko saka. Movatambira vakomana vaibva. Varamba mangwana tinoona. Ngobe boboto risingaiti. Nzira yako yaukauya nayo ndiyo. Tora kunzira yako ubude. Ukanyatsanza kumusha kwedu hakuchina chemunhu. Kana kwenyu hakuchina chemunhu upi. Taramba kuzonongedzana. Rombe irombe, mbavha imbavha, mufundisi mufundisi, n'anga in'anga. Munhu ziya pauri. Uyu uyu haakonzerani nekutora zvinhu zvaanga atora. Ngaende anonamata aende kuchechi aite zvekuropafadza nevamwe ari kukereke nekuti mhiko dzacho hadzigoni. Zvangu zvepano handichina chekwazvo. Mazvita. Nzira yako ndiyo iyi yawabuda nayo ndiyo yaunodzoka nayo. Ndicho chete chataida kuti tiombere papi pano pawakazvitorera ndopawazvidzosa. Saka chisimba kuende kumberi. Uchoda zvepano. Simuka izvi. Uchoda zvepano. Simuka uende. Unopiwa zvimwe. Tena. Zvepano zvotofara kuti akadzosa. Waenda kumba bva wakumbira hama dzako kuti sorry sorry. Nhasi wotenga brera wodya wasadza. Obobikwa. Ongorarawo mumba wofuka gumbezi. Tatombokumbirawo nechangamire ameno pamwe mune zvekutaura zvekuina ina handina ndawitinesa zvaitika maita basa shumba ini kana ndatoya sango machira angu touya toomberana achangamire hapana chakashata handina dambudziko nemunhu asi ndiye akachida shuwa ndakamupa zvinhu zviiri zvaanga achida wakatsvaka kwete zvekuti ba panapa ndine vana vakawanda vandoraramisa nezvinhu izvi asi iye akauya kuda kuita umwe wevanhu angararama nezvinhu izvi tikati zvakanaka tichibva tamupa ozvishaishira saka handina ndaa nazvo ndosaka ndati rega ndikubatsire dzenga idzenga rombe irombe mufundisi mufundisi n'anga in'anga tiwani tiwani zvemusha mangu zvadini zvapetuka zvapano izo dzaa dzake kana kufamba kuriita chipi nechipi handichina chake chemusha mangu chiri kwake pano handisisinawo futi naye nezvake zvadini mangwana munhu tora chaunokwanisa akabvunzwa bvunzwazve aramba nazvo zvino zvatakurana nezvidhoma izvi zvidii oshaisha mhiko dzacho mishonga yacho ndamupa yabva yapanduka ndosaka yakudai saka inini kwandiri kwete wekwaNyatsanza tabudana zvakanaka sekuru mazvita ndapota hatichadi kana kunzwa kana kuona chekwaNyatsanza zvakare ibenzi ravo ranga ratakura zvichitokuro zvenyu tichienda nazvo wana wenyu ngawadzoke pano tigarisane chikuku chenyu sekuda kwamaita sevana Motoro here misisi nazvo anoti alla nditora nayo damisi ale neda alla zvaitika zvafamba nemazvo miti ndaida kuratidza ndinayo futi ada ndinodini Unopasa. tiwani wani uri kuida here rushovu angatomberane tifambe kwavachena zvakanaka ndaida kukuratidza aiwa tichawangwa iripo because izvo zvisanduke ndinokwanisa muchione chichifamba chinozoda zvachinoda kwa ndinozvikwanisa apa ndandangoitira kuti zvidini zvireruke mangwana mufana ngazive kuti mufana ngaasatore zvegomo risirake ndo chokwadi ngatichidai ndine mazuva nemusango pamusoro ishuma tinotenda dzimbahwe changamire zvinokonzwa nezvaitwa tinotenda tino zvaitwa nasekuru nekutibvumirawo kuuya pano tinokutenda neku wacho wanoti wanenge waita airamba kuti titadze Kuramba, kuuya pano because ndopaperera dare redu pano pano rake zvinhu zvakatora handizvere haana kuramba kutora zvinhu zvavo haana vatora vatora hani matora ndizvo Eh, zvakusina basa hakuna kwaNyatsanza. hakuna kwadi hakusisina dambudziko Hakusina. richamuwa haleluya Ndochibondora, ndochibondora tete. Tichkach MTV inokupai nyaya dzakasiyana-siyana dzinoitika mumatunhu atigere neakatikomberedza, dzinotyisa, dzinofundutsa, dzinokatyamadza pamwe chete nedzinosetsa. Kuti musarasikirwe nenyaya idzi, munoenda paYouTube channel yedu Tichkach MTV mondosubscribe ipapo. Musakanganwe kulaika pamwe chete nekusheya. Musazokoshiwe kupfanya kabhatani ako ndokabheroka kuitira patinokanda chinopisa munoyeuchidzwa. Tichkach MTV tinodzifambira. Ndochibondora, ndochibondora tete.